Zama. Wasn't even a mess. Agora. Ira dagara chiro chava. Baya me muntu ararika sister ngenyika charorwera. Anororwa nani? Aiwe baba iwe ndozvaunotaura zvisina nemusoro izvo. Unotadza kuroorwa nekushaya iko. Mukwani mimakufarisa manje. Kandira makazasiye chiro yadabari. Saka ngadane kurambira kaita sewe. Mwana ngadane newe iwe. Ona zvauri kuita. Tonge benzi kudaro sasikana. Zera renyu rinoswerera madrugs. Hamukuri makaita sei mayouth imi. At this my youth. Sawa msima youth muchicheka. Ndima ghetto youth. Sawa msiano we maghetto youth mayouth sabachi. My youth do a soldier love. Just to inspiration. What a soldier love. What a soldier love atama drugs. Ndakudziva drugs akubita tate. Iroti hapus lose the shape. Saka makumtedzera manje. Instead of my herbs. Moita zvemaherbs. Msiyano wemadrugs amurikutora neari kutorwa nevamwe ndewo. My herbs are natural. Ati rowe mukadzi. Saka utori natural ipapo kana ukazvitarisa. Ukutadza nekuvhura ziso. You can't even open one eye. Uri kutaura kuti uri natural. Don't leave it yacho. Harmonizing. Deo ngosiri hanzvadzi yangu ka handimbodi kukunyebera. Ndaiswera ndakuvharirisa ndakuvhurira doketi we. Wavharirwa muje. Kula ngumpurisa sha. Kula ngumpurisa. Saka mapurisa akasara kudhara yangu ndazvo. Kana mapurisa anonzi Charity Charam. Ikule yangu iwe. Story yangu kuze. Charity Charam kule yangu chayo. Buda ndipudeo. Saka kule zako inotadza kuudzisa kuti muupenyu kana uchifanira kuita murume chaiveyo unorarama sei. Kwete zvamuri kuita zvechirombe zvamo. Ndati ndiri kuda foni yangu. Muri kunzwa? Iwewe wakufarisa futi iwe. Usati kuhwene hana usatumbu. Aiwa usandudze zvekuti foni yangu iripo. Foni yako haipo rimudzi. Ndipe kambudzi kangu. Foni yako iripo. Ine basa iripo. Foni yako iripo. Izvezvi foni yandinayo inopera battery because I'm always online doing stuff online. Unokamboiwana kupi? Noswera paline uri gumbezere wete. Baba online unoiziya here ukaiona online. Unondiziya mushere iwe taura newewe. Unondiziya mushere. Vanpane nemakakatoka. Aiwa ndatinondiziya here iwe. Unondiziya. Wazvano nebhola uzaza kune bhola ka. Zvavata nebhola kuti. Andodare. Manza here inini tindiriani. Inini ndine channel pa YouTube. Unoziya here zvemachannels here. Ndezvoswera uda kuonerera muchindudza kuti he ningi akavhura channel yake ningi inditori channel yangu pa YouTube matwitter likes amutombo masi akazadzao ndowanhu vabereka ndotozi timaslet kwiri twepafacebook bhayapa kana kuraramira malikes kangwanjasi kava ungati twitter inorora saka mukundudza ndingatadza kurorwa here ona ichi sheni mukadzi anowacha ndisu tinonzi vakadzi kuti zvezvoswera magara unge marombe panapa saka nini nhani yazokubvunza pana wakatoda kutisungisa uda kutisungisira kambudzi kafonti ingave kambudzi ini ndiri type yekubaka mbudzi saka ipopa wakadha kwene haisi mari kambudzi kangu here makatora kutokufidhai ndinouya ndichikufidhai pana moya ndokupai chikafu mumba mangu mopedzazvo mouya motanga kundifarisira muchindibira zvinhu zvangu ekutokudzai pamuchabatwa kamuchoneta mangwana